Maka upenyu hwako handisi kuona kufamba kwako. Chokwadi sekuru. Ugere hako asi muka uri kuda kufunga kuti uri kuda kuzviuraya Mm. Ha? Ndiro izwi randiri kuchingamidzana naro munzeve dzangu iko zvino. Hongu changamire. Chenyi? Ini akatondiudza. Uda kuzviuraya here mwana? Taurira sekuru, chii chiri kukunetsa? Hanzi nasekuru, Taura chii chiri kukunetsa ndikubatsirei. Chinondinetsa sekuru nekuti vabereki vangu havafamba neni. Kana mai vangu, kana baba vangu, kana hama dzangu hadziri kufamba neni. Saka ndinenge ndichiti mhosva iyi yakaparwa nemi vabereki here kana nana sekuru because kana musingadi kufamba neni vamwe vese vanasikana havana mbobvira vasangana nedambudziko randasangana naro nyangwe even urwere hapana akasangana nazvo. Saka zvinondinetsa even hama dzangu chaizvo hapana anondogara neni nekuda kweizvo izvi hapana. Saka ndinenge ndakuti ndogara nani zviri nani nditsvage kwangu ndega kusina ani nani ndogara ndega. Unenge uchisangana nei mwanangu chinokutuma kuda kuzviuraya? Kugara ndichirwadza ndichirwara sekuru. Handina zuva randinoti iri ndo zuva randinofara kana zuva randinoita sei handina. Nyangwe ndikati ndinogara apa hama dzangu vanoti ah ini handikwanisi kugara newe nemutoro waunawo. Nyangwe ndikandofamba nanasisi vangu vanoti kana zvikabva panewe zvinoenda pachinotibata isusu saka hatikwanisi kugara newe. Even hama dzangu vanoti ah kurwara kwaunoita kana ukafira mumaoko medu tinoita sei saka hapana anoda. Even vabereki vangu ini kuti ndichakwanisa kugara navo handichadi sekuru. Handichadi kugara navo vabereki vangu because handizivi kuti ndiri mwana wavo here kana kuti handisi mwana wavo. Edzako shungu dzako mwana muchakudai. Sekuru zvinondishungurudza, zvinondinetsa zuva nezuva. Ndinonetseka, handina chandinoita, kana chandinobata, kana chandinoita handina, ndakangogara. Saka uri kugara nani? Izvezvi izvi ndanga ndakaiswa kwanana sekuru, kwanga vakandiramwira, ndiko kwandanga ndichigara. Ikoko futi vakandidzinga vakati dzoka kumusha kwako kana ukafira panapa tinozotaura tichiti chii. Ndobva ndadzoka futi kumba saka ndinokwanisa kuwirana nevabereki ndokuzosimuka kuuya kunoku. Chikonzero chii chawakatadza kuwirirana nevabereki? Inini iyo nyaya yekuti kuti ndikuti ndirapise vanoti iwewe hatisusu hatizvizivi zviri kukunetsa ndezvekwana sekuru. Ndikaenda kwanana sekuru wondidzosera futi woti kwanzi ndezvekumusha kwenyu. Saka kuti ivo vabatane pakati pavo kuti wanditaurira kuti chii chiri kunetsa havagoni kuzviita izvozvo. Gogo Shumba vati idare. Hanzi nagogo idare. Shumba vati idare. Aiwa idare. Iri idare muzukuru wangu we. Aiwa idare. Shumba vati idare. Aiwa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Changamire. Chokwadi chekuti chii? Oh, ah, okay. Ndandati pane chimwe chokwadi chinopfuura ipapo. Panogona kunge paine chimwe chokwadi ka chaitaurwa ndakati ah. Aiwa. Ndoovhunduka ndichiona doro rakawanda kudai. Ndinoenda ipapa. Eh. Ndende. Kune rimwe ririko. Iri rauya. Ah, ndambo Ndiani auya na? ndini ndauya nawo ka. Ndati pane pandambotaura naShumba ndakanzwa muripo ndanga ndati ah ndanga ndanonoka ka. Ndanga ndati chirega ndipfuure ndichitsvaga vhara muromo ka. Eh, ndinongoti ah ndanonoka ndichitenga izvi. Wanditsvagira mamba. Eh. Wanditsvagira mamba. Eh. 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 Wanditsvagira mamba. Eh ka iyo. Wanditsvagira Eh mamba. ndakuti ah rega nditore vhara muromo iyo. Nayo yedu iyi. Eh. Yainimbochira. Eh ndata ndakati Wanditsvagira mamba. eh hapazombotaura kunzi wanonoka. Wanditsvagira mamba. Ndakutsvagirai mhamba changamire. Zvokwadi. Eh. Sisi takanungo. Aiwa. Sisi takanungo. Vapiswa pawedzerwe. Aiwa, tinotenda. Ngatinesa kanondo. Eh. Aiwa. Vabviswa pawedzerwe. Tinotenda Shumba. Bandindi. Handiti ka. Eh. Ndindi. Wakadai. Ndakutsvagirai mhamba. Aiwa. Kanondo kenyu. Eh. Amende. Unoswera pano. Handiti. Aiwa. Eh, oh. Eh. Tinoda kuti yakazara. Wasiwai. Mazuva aichangamira. Ndakangoita zvakakwandisiya ndirizvo. Akadiko matare edu changamire. Zvakanaka. Ah, Wabviwa kuri sei? Aiwa kuri nani zvako changamire. Aiwa zvinotendwa. Ana ye Robert achangonditengerawo. Yeah. Aiwa, mukapachidza. Asi ndomuchandomuita sendomubereki. Dandano dandano rezuva rese. Achakutsvaga ndi. Ndomubereka. Ndomubereka. Zvakanaka ndafuna ndinawo mwamari pastor. Ndomuitira zvinhu zvakanaka. Aiwa. Handiti. Ndichaziva sei kugarisana nepakurarama. Ah, Zvikama handina chekutaura kana chekudini hayo. Ndinotenda, kutenda kwangu kukuru. Aiwa. Zvikudzorera. Zvanza. Handina chekutaura. Manake. Manake changamire. Tinotenda. Saka ndava ndaona muzukuru wenyu uyu ndokuhonde. Ndikuhonde zvi. Eh, matama aita kaenda kati aisi. Eh, rikatinzwe kuti zvakamira sei kubva patakatanga dare kusvika pazuva ranhasi. Ndosaka muri kumuona Ndichataura here? eh Handina chandauriwe. hamuna chamunoreva ka. Ndosaka ari munhu. Hesi Velma. Makadii mukoma? Ndiri right inini uri sei zvako? Ndiri right. Handiti ka. Wakunzwa sei? Ah, ndaright. Wa right. Toziva sei kuti uri right? Pane zvinhu zvaitika panini apa sisina zvichandibata. Chii chaitika pai? Ah, kuenda kuperiod mwedzi uchitanga, mwedzi uchipera for 7 days. Eh, nekudonha. Ubva pawakauya. Eh, Handiti. eh. No, pari right. Ko vari sei sekuru? Ah, sekuru vari right. Vari right. Eh, Handiti ka. Aiwa, pakanaka. Saka tichitarisa kwatakabva nezuva ranhasi, mashoko awangade kutaura kuna sekuru Shumba ndeyekuti chii? Ah, mashoko andinoda kutaura nasekuru Shumba ngoma Robert. Handina hangu zvakawanda zvekutaura asi ndodongotenda sekuru Shumba. Kutanga kugara navo kusvika pari zvino izvezvi vachindichengeta mune zvakanaka. Mukugarisana namboita kana dambudziko navo. Chandaishaya vaindiitira. Handina musi wandakamuka ndakatsamwa ndichiti sekuru vandivhiringa kana kuti sekuru vadai. Handina mukoma Robert. Ndinonzwa kufara nekuvatenda zvikuru nekundichengetedza nekuti havasi vese vanozvigona zvandakaitwa nasekuru Shumba. Vakandiratidza rudo rwandisina kumboona kana kuhama dzangu kana kunani zvake. Sekuru Shumba vakandiitira rudo ndisingambogoni kana nekutenda chaiko chaiko. Handiti ka? Aiwa, no, pari right. Mwari vane nzira dzakasiyana siyana dzekutiratidza simba ravo. Kuna sekuru vako Chauke, toziva kuti zvakaitika zvakaitika, asi ukama haugezwe nesipo setsvina. Uda kuvatiwo chii? Kuna sekuru Chauke. Nekuti aisi hatinyanyoda vanhu vanoramba vakabatirira kuchinhu chakaita se chakaipa chakaitika mukati meupenyu, because iwe wega unofanira kutanga kutozvisunungura, handiti wazvona, kuti upenyu hwako huite se huenderere mberi. Saka iwo sekuruwo semunhu akauyawo kudare he akabvumawo nyaya dzake, vane upenyu hwavo hwavari kuita vari kwavari, iwo vane upenyu hwako hwavari kuita kwauri, asi mashoko aungade kuvataurira kuzoti ndiye kuti chii, kuitira kuti mangwana mukazosangana vanenge gona kunge vakasunungukawo kunyange zvavo vakakutadzira? Mashoko andingada kutaura kuna sekuru vangu, inini pane zvise zvavaiita ini ndakavaregerera. Handina kana chigumbu navo kana chii, zvekuti kana nhasi ndikavaona ndinotovamhoresa mune zvakanaka. Ndakavaregerera. Handiti ka? Aya, ndatenda film. Changamire Shumba, muri kutendwa nebasa ramakabata pam Ndofara. Ndofara nazvo. Mwana akauya achitambura, auya achitambura, ndikamutora. Vabereki vake vane nguva dzavakambouya, vakati, "Ah, tauya kuzoona mwana." Ndikabva ndavataurira, ndoimba ndakambozvitaura kumashure uku, iongo uripo. Ndikati mwana hamutori, hamutori mwana iyeye kusvika mwana iyeye arurama. Ende mwana iyeyoyo hamufe makamubvisa pano kusvika zvanaka. Ndakanga ndine chimiro chekuda kuti aitewo zvakanaka. Kana aitewo zvakanaka, iye akura anoziva kusarudza kweupenyu hwani hwake. Nekunzwa tsitsi zvandakambotaura kare kuti mwana uyu akakura nenguva isiri iyo, ndangoti aiwa, ihe ndipedze basa rangu. Kana ndichinge ndapedza basa rangu, mwana havatori kusvika zvanaka. Ndizvozvo. Ndozvandakavataurira. Ndizvozvo. Mwana kana achitenda, ini ndinoti gorokoto nemwana kuti aiwa, zvakanaka, mwana ari kutenda, ari kutaura mazwi ekutenda kuti aiwa, changamire, ndotenda. Asi ndinoda kubvunzawo mubvunzo kune mwana: anokubata zvakanaka ndiani? Ndinoti sekuru Shumba. Ndiani Pa anokubata zvakanaka iwe? Ndiani? Iwo mwenyu sekuru, ndofunga ndokwanisa kutaura nemwana. Ndiani anokubata zvakanaka? Iwo mwenyu sekuru. Asi ndiyada kutomutarisa ukanasi, ndakutoona kuti Pane musikana makutochiva kutarisa, kutarisa kupi kwamuri kutaura? Kutarisa neziso rechirume. Ndiani anokubata zvakanaka? Sekuru. Iwo mwenyu sekuru, omwenyu inondibata zvakanaka. Hauna chekutaura? Ah, handina chekutaura sekuru. Ehe, ugere. Hamuna akutonyaririre paye, yanga iri ngori misodzi pamatama iye zvine zvaakutaura achinyaririra. Saka unotendana? Ndotenda sekuru Shumba nehomwe yavo zvese. Wobva watenda ani mumwe akaita kuti uzowane kufara kwakadai? Ndinotenda mukoma Robert. Tendai tinzwe nemanje ka. Mukoma Robert, ndinoda kukutendai nekundigamuchira kwamakandiita mukandisiya mumaoko asekuru Shumba. Ndoda kukutendai nezvamakandiitira mukoma. Aiwa, neniwo Velma ndinotenda, ndinofara nekuti patakatanga kuonana haa yanga iri musodzi, kana kutaura kwacho kwaitonetsa. Taitosunda sunda kuti mashoko abude, asi pazuva ranhasi ndikuona futi akutoramba kutobuda nekunyara nekunyaririra so handiti ka. Aiwa, haa ndinotenda. Ndinoimba vamwe vari kuonawo kubva patakatanga nemabatirwo akaitwa matare nasekuru Shumba nekuzosvika pataita pazuva ranhasi. Inino sekuru Shumba ndoda kukutendai nekubvuma kubatsira muzukuru wenyu uyu kubva pandakauya naye pasina muripo waakabvisa pamwe chete nehama dzake, nekuti dai akatanga ari ega mukati mwana mudiki, vabereki vake vakazouya, dzimwe hama dzake dzakazouya chi zvakare. Pamusoro paizvozvo ndinonyatsoziva kuti hapana muripo waita se waibviswa, asi vanhu vaiuya vachirara vachichengetwa nemuzukuru wanguwo, asi pazuva ranhasi ayo mufaro wega wega. Totenda. Tinotenda. Mativi vari kuwaisa mhururu. Vane mhete baba. Handiti ka. Saka shuviro yako Velma yaichii chauri kuda kuita mukati meupenyu hwako chii? Shuviro yangu mukoma Robert, izvi ndandiri kushanda. Ndikazvishandira handina ndingakwanisa kushanda. Handiti ka. Aya, vari kuzvinzwa vane mabasa akasiyana siyana vari kuzvinzwa. Kana paine anenge aine basa, tinongovapa namba dzasekuru Shumba, kana kuti vanotaura neni ndovapa namba dzasekuru Shumba votaura newe ipapo, nekuti vanhu vanonetsa. Tikavapa namba dzako panosanga matsotsi aripo, hatidi kudzokera mune mamwe matambudziko futi chi zvakare. Saka vanenge vaida kutaura newe, vanenge vaine zvavari kuti toda kuitira Velma, ndovapa namba dzasekuru Shumba votaura newe. Handiti ka. Aya, tatenda sekuru. Regai muzukuru asununguke zvake, kana muinewo mairi kana matatu handizivi. Ndaimbozviziva. Munoziva kuti pandanga ndichichengeta muzukuru ini changu kwakunongoti ipai muzukuru mushonga wakati, ipai muzukuru mushonga wakati. Nhasi manje ndopandakunosvika azvo azvo. Zvairi haranga chai. Zvairi haranga chai. Dai vabereki vacho wandipa. Chokwadi. Mombe munadzi? Wandipa. Munongondita kamunyai kai. Dzinopere. Munongoita inini munyai ka. Kana Danga dziri iroro mombe haripedzwi. Kana dziri mombe hadziperi. Iwe ndiwe sadombo zvitaura. Ah, danga racho rinopera. Hariperi. Vanotaura dzavanoda, tovapa dzimwe pamusoro dzavasina kutaura. Handiti ka. Aiwa, shoko vari kurinzwa. Mwana apa kutenda, ngatidzoserei manje kuti aiwa, Aiwa. mwana ari kugutsikana kuchengetwa. Nanhasi ndichinaye pamusha, Tinotenda. haasati aenda, ndichinaye. Tinotenda. Tine zvatakamuchengetera. Tinotenda. Kuona kuti haa, takaona kuti homwe mukadzi, ini ndiri murume. Ndizvozvo. Ndokuona kuti aa, homwe zvaari mukadzi, regai mukadzi uyu abate mwana uyu semabatiro anoita vana vake. Tinotenda. Anzwe rudo rwaamai. Ndiroro changamire. Nekuti rwanga rusipo. Wasina Ndochakaita kumbowana. kuti tisamuti batsirwa uchiinda, batsirwa uchiinda. Takaita kuti anzwe rudo rwaamai. Tinotenda. Wasina kuwana mukurarama. Tinotenda. Ndosaka ari pano nhasi. Aiwa. Ndosaka ari kukurukura mazwi ari kudii, mazwi ada asingakurukuriki, asi nhasi ari kukurukura zvinhu zvakanaka. Ndotenda kana uri kuchengetwa naamai vako. Saka mai vako ndiani? Taura hako. Mai vako ndiani? Chigogo Shumba. Aiwa. Ratendwa iri. Tinotenda. Ndo mai vako? Ndo mai vako yo? Ai. Tinovatenda. Newsbeat TV. Ah, dambudziko iri rakatanga pandakatanga kuenda kuperiod. Ndopakatanga dambudziko iri. Maitikira zvinoita, ndinoti mwedzi uchitanga, mwedzi uchipera, asi pandinotanga kuti ndakuenda kuperiod, pane chinhu chinofamba mudumbu mangu, chinoitanga like segonzo. Chinoti kana chikatanga kumhanya kudai, chobva chikatanga kumhanya, ndopandinotanga kurwadzirwa zvisingaiti. Saka panguva yacho nee ndisingagoni kufema, kana kufamba, kana kudya, kana kuita sei, nee ndisingakwanisi. Asi inini manzwiro andinozviita, ndoitanga ndozvidza sechibaya, asi sichisiri chibaya. Vamwe vanotaura vachiti ijeko, asi inini ndozvinzwa ndichiti, "Ah, iri harisi jeko," nekuti chinhu ichi chinondipedza simba. Ndozvachinoita. But ndichinzwa uchitaura iwewe, unoti nyaya yakatanga pakwaya sekuru Njakwe. Zvakafamba sei? Ah, sekuru vakauya ndiri mwana mudiki, ndandiri grade 3. Ndiri grade 3, sekuru vakauya kuna baba vangu inini, vakati hamuna kupedza kuroora mai vangu, saka ndatumwa nagogo vanozvara mai kuti mundipe mwana. Mwana iye ndiye achazoita sei, kana aroorwa ndiye achazobhadhara pfuma. Saka baba vangu Muri kuHonde Valley? Ndiri kuHonde Valley. Saka sekuru vaya ndopawakaita sei, ndopawakanditora. Ini handina zvandaiziva. Ndopawakanditora, ndobva ndaenda kuMasvingo. Saka kureva kuti baba vako vakabvumirana nazvo izvozvo panguva iyo? Vakabvumirana, asi sekuru vakauya vachiita zvechisimba. Kuti ndanzi kana usina pfuma ndipe mwana sikana. Saka tobva taenda kuMasvingo kuya. Tichisvika pamba paya, panga pasina vanhu, vana mbuya vanga vari kumunda. Sekuru bva wanditi gara panze pabhenji. Ndobva ndagara pabhenji paya. Saka ivo bva wapinda mumba vane plate nemugoti. Saka ndakanzwa vachiomberera, vachitaurira. Saka inini chaka ndobva ndadongorera padoor paya kuti, ah, munhu apinda ari ega mumba, ko vanhu vakutaura ndivanani? Saka ndobva ndangodongorera padoor paya, ndobva ndangoona vakapfugama kuchikuva vachitaurira, vane plate nechi nemugoti. Saka nawo hapana zvandakakwanisa kuita sei, zvandakakwanisa kuita, ndobva ndatogara navo sekuru vaya nanambuya vaya. Kugara kugara, ndobva ndazoona bhurugwa rangu rakasungwa mumuti pataigara ipapapo. Rakaita muti wanga uri mulemon, asi wanga wakakura, rakasungwa. Saka inini ndobva ndati, "Mbuya, akwidza bhurugwa rangu mumuti ndiani?" Mbuya vaya vakati, "A, ina handisi kuziva kuti ndiani airi kukwidza, nekuti pambe pamagariro anga takaita pa pasina kana mwana mukomana wekuti angaita musikanzi wekuti anorikwidza, tatingori vana." Tobva tagara. Saka ndinozoriona pendirira rei, indakangofunga kutiwo pamwe raita sei, ratsakara kana raita sei. Saka handinambozozviisa mumusoro kuti zvakafamba sei. Ah, ndakagarako gore rese ndichitoenda chikoro. Ndaenda kuchikoro yaholiday yaDecember, mai vangu ndo vakazoinonditora, vakati ndainotora mwana ada kutoreswa chi, ada kutoreswa birth. Saka mai vangu vaiva vanonditora, ndobva ndatodzoka kumba. Pandakadzoka kumba, holiday yaya payakapera, ndopavaka sekuru vaiva vabva tanga kufona, vakati dzoserai mwana. Vabereki vangu vakati, "A, achadzoka." Ndokutaura kwavakaita, vachingoti, "Dzoserei mwana, dzoserei mwana, dzoserei mwana, ko zvamakanditorera mwana, dzoserei mwana." Ndozvavaiita sekuru ivavavo. Inini tatokura, grade 4, grade 5, grade 6, zvichingonetsa kudaro. Ndobva ndachibvunza mama vangu, ndikati, "Ah, ko sei sekuru vachiramba vachiti chidzoserei mwana?" Ah, mama vangu havana kwanisa kunditaurira nyaya iyi, kana even baba vangu havana kwanisa kunditaurira nyaya iyi. Saka ndopandakatanga kurwara. Kurwara, ndaingorwara zvinhu zvisinganzwisisiki, zvezviya zvekungoti, a, ndinorwara. Saka kurwara kwandaingoita kundaingoti kana zvaingoti zvikangondibata, ndongoti zii, zvezviya, ndonyarara. Ndozvandinoita. Wobva wafonera sekuru kuti, "A, mwana ari kurwara." Wobva vati, "A, dzoserai mwana, ndakakuudza kuti dzoserai mwana, kana mukanetseka naye muchaita sei, muchamudzosera." Saka Takangogara ndichingorwara, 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 ndichingorwara. Ndafom 2 ndopandakachitaura nababa vangu ndikati, baba, ndiudzei sikireti yenyu nasekuru, sei vachinditi dzoserei mwana nguva zhinji, vachifona vachiti dzoserei mwana. Newsbeat TV. Kunobviwa kwakadii? Nyatsosununguka hako muzukuru, izwi badzi rakashata. Izwi Taurai racho iri. musununguka muchitaura nasekuru. Ndaiwe ndakakura muzukuru, kukura chaiko. Panguva yandaa ndiri mupenyu ndaive murume anga akakura. Zvino ndikapa ndakazofa paya kuuya kuzogara pamunhu mudiki wechikadzizve, hazvinzwisisiki izvo, hazvitambiriki, hazvitambiriki. Ndine vazukuru vazhinji vanozovhunduka muno, ndoti aiwa, inhau yekuti ndichiri mupenyu ndaive nekukura kwandaa ndakaita, uyezvo ndiri murume. Ndiri murume. Saka handingauyeka ndichitaura nezwi rechikadzi, aiwa, hazvigoni. Vamwe ndevanotombonditsvaga kuti takuzobirwa isu. Hai. Munhu watiri kutsvaga muri kuti murume here kana kuti mukadzi, zvakamira sei? Ipapo. Ipapo ipapo. Iyo nyaya iyo iri kutonetsa pano. Unotonzwa munhu achitaura kuti haikona unzwa madhuva ari kuuya, sekuru, chii chiri kunetsa? Munzi tira kutaura nasekuru. Nasekuru. Vanhu vevakadzi kwete, handiko kudarikwa chii, vajaira kunzwa izwi iro. Ndizvozvo. Kati aiwa, vazukuru ngavajaire Ndizvozvo. kuti aiwa, ini ndakagara pamunhu wemukadzi. Dzimwe nguva vanodairwa nemurume, asi mazwi emuvarume ivavo akazoyana nerako. Dzimwe nguva munodairwa nevakadzi, asi kana nguva yacho ndakadaiwo, moziva kuti ndini. Ndizvozvo. Handizvo? Ndizvozvo. Mutipo ndiani muzukuru? Umba Makombe. Eya, umba, wakambofambawo mukati mematare here kana kuvafukami zvavo? Ndakambofamba. Eho. Hongu, kwete, ndomhinduro. Mwanangu, kana ndichikubvunza kudai, ndoda kuti usununguke tichitaura matare edu zvakanaka-naka. Ndoziva kuti uri mwana mudiki, ungadai nezera rako usiri kufambira mumatare uri woga. Ingadai uri kufamba nevanhu vakuru tichitaura matare aya, vanhu vakuru vachimadaira, asi sezvo ndakuona watsika uga kudai, ah, kwakungoti ndozviripo. Ndizvo. Asi wototambira matare muzukuru, nekuti matare andiri kuringira nezera rako, amen, zvinoitika mukurarama, ndiwe unozviziva. Ndizvozvo. Asi hazviri kuti mwana mudiki haaponi, anopona. Hongu sekuru. Naiwe Robert, mwana akadai wakamuona? Inhamo changamire, atoo nenguva kana tisingakanganisi inogona kutosvika kana gore rese aine dambudziko rake iroro. Zvino chinenge chinetsa ka, unozoita kunge usiri kuda kubatsira vanhu, asi unenge uchiona kuti dambudziko raari kuda raari kutaura rinoda vakuru vacho varipo, asi wozoona kuti zvino kana vakuru vacho vari kuramba kuda kubatana nemwana wacho, ndomusiya here? Ah, ipapo manje. Handiti mazviona? Ndo pandiri kuti kana neni handichamusiyawo. Tinotenda. Handichamusiya. Tinotenda. Ndaakungomubatsira kuti ayambuke. Tinotenda. Sezvo ibwei. Tinotenda changamire. Muzukuru, mukufamba kwako mukati mematare kana mukati memafugamo, vanonamatira vanova ndivo vanoprofita kana vanzi vemweya vanoona, kune here vanokutsanangurira kuti muzukuru uri mukadzi wechikwambo? Hongu sekuru. Kuno vanokutsanangurira here kuti haufi wakavaka musha? Hongu sekuru. Unozviona here kuti ukafambidzana nemunhu nguva diki diki anenge akusiya? Ichokwadi. Unozvinzwa here kuti vakarara usiku unorota uchirara nemunhu wemurume? Ichokwadi. Nemazama ako achiyamwiwa? Eh. Mwanangu, ine matara akadai yandimaronzi, asi zvakadaro muzukuru wangu, rega ndikutsanangurire chimwe chikamu chiri pano. Nguva zhinji uri munhu anorota ari kumarinda kana achidya? Nguva zhinji muri munhu anorota muri kumakuva uyezve muchidya? Kwete. Wakambozvitarisa here hope dzako dzaunorota nguva zhinji? Eh. Mura mako ngenyi usingafariri kudya muzukuru? Handizivi, ndozvo zvinondinetsa. Ndinoda kuti pari nhasi uno, kubva zuva ranhasi randiri kukurukura nezvaro, uri mushandiswi, wanzwa? Hongu sekuru. Handife ndakakurevera chinhu chinopotsa nechinhu chinoenda parutivi. Iwe unoshandiswa usiku urere kuita mabasa erima. Unomutswa wakarara muzukuru? Kwanzi munoshandiswa usiku makarara. Idzo nyama dzako haudzinzwi kuneta paunomwa? Ndinozvinzwa. Ini ndinongokurevera muzukuru. Ndiri mareva zvose. Handisi manyaro ekunyara munhu. Ndembo vazhinji vanotozviziva ini nyadzi handina. Dare rako riri pano mwanangu. Zvinokutambudza mukati mekurarama kwako zvine hama dzako iwewe mukati vanoswera vachikushandisa siku nesikati. Hauna chaunofa wakabata mukati memaoko chinoenda mberi. Uyezve haufi wakaita upenyu hwokunzi wararama zvakanaka mukurarama kwako. Mhaka wakatemerwa nenyora nenyora mwiri wako iwoyo. Unonzwa kufamba kumusana kunge uri kuvaviwa kumusana asi hazviperi. Zvinochinja zvikati pano zvoti pano zvoti pano asi kuri kumusana kwako badzo. Usiku womuka wakati netei zvako mangwanani wozoti uchimuka kudai kuti uwane chekudya kuisa muura moyo wako unenge wakasviba uchinzwa kuda kudzosa. Uchipedza ipapo kana uchiti uri kushanda chaiko kuti nditi mwanangu une simba rekushanda chairo nedzimweni dzenguva unonzwa kupera simba nekunzwa dzungu mazuva kuda kudonha pasi wopunzika mm, kuti ushaya kuziva kuti woshanda sei basa rako rauchashanda nemaoko ako aya ndiri kutokushayira zano kuti unoshanda sei kana uine dambudziko rakadai dambudziko rako muzukuru nezera dai mwari nevadzimu vachinzi vanopa munhu dambudziko rine zera naye dambudziko iri harisi rezera rako iri nezera rauri uchisangana nematambudziko akakura kudai uchazovei zuva remangwana ukasabatsirikana Ndinoda kuti ubatsirikane chaizvo zvakasimba. Mhaka ndiri kuona zvangu rakaparwa mukati memushe wekwako. Rinotaura kuti hakuna mwana musikana kana mwana mukomana anoti ano, anoti nhasi uno anosvika mukuchembera aine mukadzi mumwe chete kana kuchembera apinda mukati memba kana aine murume mumwe chete. Dambudziko randiri kukurukura nezvaro pano hausi wega mukati medzinza rakwako une dambudziko rakadai. Asi iro rakaitwa nevakuru vemukati memusha wenyu vachiti vari kugona asi chavakagona hapana. Mhaka raakunodzungaidza imi sepwere mukati mekurarama kwenyu. Chinhu chinokuvata muzukuru zuva nezuva chinosiya chakusiira tsvina. Zera rako iri unonzwa nemukati mose umu muchivava mune muchivavei? Tsvina yaunoburitsa ine mavara isingaziikanwi kuti itsvina rudzii ndeyerudzi. Sorry muzukuru, ndo maitiro andinoita. Kune vanondiziva vanondiziva ndinopinda nemumabhuku akati Ndiro nemandiuziya. Ndiro tateguru. Pavakuendera apa handina kukuudza kuti ndashamisika kuti iwe mwana iwe ndikakuudza kuti simuka apa dzorera panze ndokumirira Robert iyo. Ndati ndomirira Robert wako. Ndiyo. Ndowandakamira. Ndava nekuti munhu achipinda pamukova kudai so achigara kudai ndinosvikogamuchirwa nematare maviri matatu. Ndobva ndatoona nezera ndikabva kuti adzokera ah, apo panze muzukuru. Ndinopedzisa zvandiri. Mhaka dambudziko rauinaro muzukuru randinzwisa tsitsi. Uri kudzungaira panzvimbo imwe chete, hauna kwauri kuenda. Uri munhu akaisigwa mhiko kare. Iwe ndiwe unofanira kudzokera kunogara pamusha kuti gwee uchishandiswa nezvinhu izvo zvawagara pamusha. Pasina chaunoita chiri mumaoko mako chekuti chichazonzi uchazovei muupenyu. Utende nevanokuperekedza nevanokuratidza nzira, utende nevanokuperekedza muhondo kana ichinge yauya. Mhaka ndinoda kungokumura badzi shavi rekuroya rawakaiswa pauri ipapa. Rozinza musoro. Ndinoda kukumura murume wawakaiswa pauri ipapa ndowandinoda kukumura. Ndigozvidzorerawo kwazvinobva. Mhaka ndiye ndichida kuona kuti zvinoita sei kana vasanganawo nazvo mberi ikoko. Mhaka iwe uri mwana mucheche chaiko chine mukaka pamunhu. Hauna kukumbira kutambudzwa nevapenyu. Uchiri kuda kuzvishandira. Uri kuwana vakomana vachikutambisa vachikusiya vachikutambisa vachikusiya. Naivo vakomana vacho unavaramba kana muzukuru kana usati washandirwa. Unopera. Kana neni ukazouya kwandiri ukati sekuru sezvo ndashaya chindiroorai ndoramba neni wacho. Kuti haa wapera muzukuru ndichakudii? Unarambawo. Haikona kuti wese angouya ndiri pano, ndiri pano ini, ndiri pano ndoera hochi. Aa. Dzikama nguva inosvika inokwana. Nguva yako inodini? Saizvozvi. Sandi wapotera. Kwawapotera ikoko ndiri kuona vasvitswa kwandiri. Wokumurwa zvese izvozvo zvoraswa. Ivo vari kukuitira izvi zvopetukawo kwavari wosara vakarerukirwa mukati menyama dzekwako. Maka upenyu hwako handisi kuona kufamba kwako. Ugere hako asi mukati uri kuda kufunga kudii urida kuzviuraya mm. ha ndiro izwi randiri kuchingamidzana naro munzeve dzangu iko zvino chenyi ini akatondiudza uda kuzviuraya rei mwana taurira sekuru chii chiri kukunetsa taura chiri kukunetsa ndikubatsirei mm. Chinondinetsa sekuru kuti vabereki vangu havafamba neni kana mai vangu kana baba vangu kana hama dzangu hadziri kufamba neni saka ndinge ndichiti mhosva iyi yakaparwa nemi vabereki here kana nana sekuru because kana musingadi kufamba neni vamwe vese vanasikana havana mbobvira vasangana nedambudziko randasangana naro nyangwe even urwere hapana akasangana nazvo saka zvinondinetsa even hama dzangu chachaizvo hapana anodogara neni nekuda kweizvozvi hapana saka ndinge kuti ndogara nani zviri nani nditsvage kwangu ndega kusina ani nani ndogara ndega unenge uchisangana nei mwanangu chinokutuma kuda kukuzviuraya kugara ndichirwadza ndichirwara sekuru Handina zuva randinoti iri ndo zuva randinofara kana zuva randinoita sei handina. Nyangwe ndikati ndendinogara apa hama dzangu vanoti ah ini handikwanisi kugara newe nemutoro waunawo. Nyangwe ndikadofamba nanasisi vangu vanoti kana zvikabva panewe zvinoenda pachinotibata isusu saka hatikwanisi kugara newe. Even hama dzangu vanoti ah kurwara kwaunoita kana ukafira mumaoko medu tinoita sei saka hapana anoda. Even vabereki vangu ini kuti ndichakwanisa kugara nawo handichadi sekuru handichadi kugara nawo vabereki vangu because handizivi kuti ndiri mwana wavo here kana kuti handisi mwana wavo. Dzako shungu dzako mwana muchakudai. SBTV. Mishonga nemishonga unizvonda. Unizvonda. Imimi unokubatsirai chii kana mwana uyu paanenge nguva yaanenge achirwara maenda kunorerera kuchikuva mumba imo maomberera Eh, unozenge uchikupai chii kana kuti zvii zvinoshanda mukati meupenyu hwenyu izvo ndinganyepa nekusazivawo kuti ini chandinotaura kureverera kwandinotaura ndandisingati indipe zvinhu zvamunotaura kuti pamwe inandipa chii ah, orit akasaroorwa munowana chiimi akasaroorwa hapana chandowana saka kungosunga chete kuti gara panapa uri mukadzi wangu mwanangu uchiri kuyeuka ndichikuudza kuti iwe uri mukadzi waasekuru iwe uchiri kuyeuka hapana chaimbosungiwa apa kuti anzi mangwana achazonge achienda kunoroorwa mai ava ava vozotora pfuma aa mukadzi wangu mukadzi wasekuru ndaida kuti zvibve mumuromo mavo handi vari kungoti handizive mishonga yako hapana zvainenge ichindipa ko kungoti mukadzi wangu badzi zvipere eh. zvakutobva mumuromo menyu sekuru eh, mukadzi wangu asekuru eh, ndakutomudawo ungasarira pakadai ah, pari kunzi naana sekuru eh, eh. hanzvadzi yamai ko ini mutorwa ah. ndakutomudawo iye kana aine mishonga yake ngatisanganei pakati nemishonga eh. ini handingamborambidzwa kumutora ini ah, nekuti akatotorwa kare ini ndototorawo sekuru otsvaga vavo Ah, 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 ah. Saka sekuru makatarisa mwana wa mainyatsoti hey, hai mwana uyu kau maidonasiririka kudai. Saka ndanzwa baba muchiti muri kukumbira kundiso. Muri kukumbira kundiso pamwana here kana kuti pamabasa enyu ese akaipa? Nekuti muri chigure kaimi, chigure hachibudiki. Saka muri kuda kundiso yezvipi pazvinhu tu zvandabvunza? Pamabasa angu akaipa ese. Muda kutendeuka mwana mate? Handina mate. Saka imimi muda kuti mutendeuke pamabasa enyu ese akaipa? Mari. Muda kuti mutendeuke here pamabasa enyu ese akaipa? Kutobvunza kuti ari mati unoti havana kuzvinzwa. Aiwa, kuzvinzwa. Vana vachifunga mhinduro. Alright. Eh. Ndati ini ndinokumbirawo kundiso kwamuri mabasa angu akaipa. Oh. Asi handiti pane mushonga wako wega unopaziva? Pane zvinhu zvako zvese zvawakaita wega unopaziva iwe. Ndizvo? Handizve? Wega mbune unopadini? Ndopaziva. Unopaziva. Zvinoso inini manje kundiso handingotangi kungoti nje. Ndizvo. Kundiso yangu ndeyekutanga tachenurana. Kubva musha wese kusvika nekwako, kusvika ndaona kuti aiwa, kundiso yapo. Nekuti handingangoti ndingakupa mushonga wangu uyu zvakafanana nekuti munhu kana aine dope ubva atora mafuta ubva azora pamusoro. Iwe kana uchida kundiso, zviri kureva kuti musha wako wachena. Kana musha wako usina kuchena, zviri kureva kuti kundiso hakuidi. Icho ndo chokwadi, ndizvo. Pamberi paRobert uyu aripo pano, ini ndiripo pano, ndizvo. Zvawakabata iwe unotozviziva kuti ndinazvo, zviriko mukati medumba rekwako, zviriko nepaunenge wakazvichengeta, unopaziva, handizvo? Zvino kana uchipaziva iwe paunenge wakafembeka tunhu twekwako, ini ndoya zvangu ndozadzisa, ungandirambidzawo here kana kunditendera? Handimurambidzi. Zvakanaka. Zvakanaka, ndechida kuti musha uchene. Oh. Ah, izvozvo zvakanakazvo, hazvina kuipa. Asi tingodzokera paya kuti saka pamhosva iyi yekumbunyikidza mwana mudiki, saka muchaita sei? Ndoya ndati ndaikumbirawo. Toifambisa here nematare edzimhosva zvisati nonokera? Kwanzi mhosva yofambiswa here, yonomhan'arwa here kumatare edzimhosva yokumbunyikidza mwana ane 8 years, zvamunoziva imi? Hai, tatati mundipewo kundiso sasekuru. Sasekuru, iwe kana kundiso uchida, hunge waudza hanzvadzi yako iyi nemukwasha nemwana mukadzi wako kuti inini zvinhu zvangu zvinogara pakati pakati pakati, ndakabata chinonzi ningi nechinonzi ningi nechinonzi ningi. Ndokundiso yacho. Chiitai sezvataurwa nasekuru kana Imi ukandibvunza munoda kuti mishonga yese ine mazita akuti kudini, neimwe isitori muno, ndokutokutaurira. Ehe, ndokundiso. Ndiro, changamire. Ndoyoga kundiso. Ndiro. Vadurire ivava, hausi kuudza isu, isi tingoripo mukuteverera. Vadurire. Hai, ndinoshandisa zai reostrich ne nemusiri, kouya nechifumuro, kouya ne nemirumanyambo. Ndiri kutaura, iwe usandiita semunhu asina kukwana iwe. Saka uri kundiudza kuti murumanyama ndo uri kukonzera izvi kumwana? Ndiri kutaura Nechifumuro ndo chiri kushanda ichi kumwana. Ndati iwewe taura mabatiro emishonga yako yese, kuti ndakabata ichi ndo chakapanduka, ndikabata ichi ndo chinoshandisa nhingi, ndikabata ichi ndo chinoshandisa chakati, ndikabata ichi ndo chinoshanda zvakati. Ndo zvandiri kutaura pano, hatidi kutenderera. Chifumuro. Ndakupedza matare. Zai iroro rinoita basa rakati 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 rakati. Kwete zvechifumuro nemurumanyama. Iweka, usada kundiita sepwere iwe. Handei zvedu, chauke, taurai. Zai ndakaritora ndichitsiga musha. Nei rogai? Ndakarisanganisa negumarara remubhangari. Nei? Nechitarara. Ini ndati taura kuti mushonga wangu uyu unoshanda chakati, ndine mushonga unoshanda chakati, ndine mushonga unoshanda chakati, chindova nemaringe nekushandisa mwana ndezvemusha wako ini. Zvemusha wako ndozvandigadzika pano. Ndati taura zvinhu zvako zvine maringe nekushandisa mwana kuti chinomushandisa chii, chinomushandisa chii, chinomushandisa chii. Ndiyo kundiso yako pano. Taurai achauke. Ndezvenyu ndimi munozviziva. Pane chichanyadzisa. Kwadoka. Chinyadzisa hapana. Ini chino yabva pamishonga iyi. Ichi chandinoshandisa mishonga iyi ndinoziva kuti iyi yekumuka yeusiku iyi. Nekuti mishonga yandinayo pamusha pangu iyoyo ndiyo yandiri kureva kuti mishonga mizhinji ndinoishandisa kungotsiga musha nekurapa vanhu. Iwewe kundisa hausi kuida unorapa vanhu unotsiga musha, saka dare ranhasi takarigarirei? Hapana. Hapana hedu. Handi unorapa vanhu wakatsikisa musha wako. Ndozvinhu zvandiri kutaura nezvazvo pano. Ndozvinhu zvawanga uchibvuma kuti chokwadi ndoshandisa mwana. Mishonga yekutsikisa Yekutsikisa musha nekurapa vanhu. Apa kurapa vanhu kwauri kutaura hauna kana tsamba dzacho dzekurapa vanhu. Ndomishonga yacho here iri kushandisa mwana? Ngatisataura ika kuti tisagumburisane pano. Ndomishonga yacho here? Aiwa, ini ndichazopedza ndakuzotokuratidza kaipa pano naye manje. Nekuti handidi kupedzerwa nguva nezvinhu zvaunoziva. Ini ndati kundiso yako taura kuti chakati ichi ndo chinoshandisa mwana zvakati. Ichi ndo chinoshandisa mwana zvakati. Chinodzingana ndo chinoshandisa mwana zvakati. Zvapera. Sekuru sunungura. Handi mati hamuchagona. Badzi. Saka chitaurai masungira makaita mwana nemishonga yenyu, sekuru votora mishonga yavo vosunungura. Toenda kumba. Gumarara remubhangari negumarara remubhangazi wegumo we. Rinoshandisa munhu kuti aende kumwedzi. Kouya uyu. Kumwedzi kasingaperi here kati kungoendawo hake? Mwedzi usingaperi. Ore. Ndozvamamakamuita iyi. Munotaura kamuchiti ndakamuita izvi. Kwete kuti munhu. Sekuru nguva iri kupera. Toda kuita zvinhu zvinopera pano. Ndizvo zvarinoishandisa. Ndozvamakamuita here? Ndozvandakamuita. Taurai pachena zvinonzwika. Ndozvandakamuita. Zvimwe zvipi futi? Ndizvo. Saka kana achienda achiteera kasingaperi, imi munenge muchiwana chii? Sekuru dairai nekukasika. Zvinhu ndima Hazvinoteveresa umusiyei. Imimi Hazvinetsi. mwana paanenge achiteera mwanasikana, imi munenge muchiwana chii? Munowana chii pakuteera kwomuzukuru wenyu mukadzi wenyu? Kasingaperi. Hapana chichatyisa apa. Munoshandisa ropa racho here? Munenge muchityira vamwe varume here? Munenge muchiita sei? Toda kunzwa nemi, ndimi makazvigadzira. Kuita handisiko. Ndendichira vamwe varume. Ndendichira vamwe varume. Kuti vaite sei? Kuti usamunyenga. Asi iwe uchipindako. Iwe unopinda sei pakasviba? Handindi pangu. Aiwa, unonakidza muzukuru. Zvadaro ndinenge nda kuti ndikubvunze nekuti tataura zvinhu zvakawanda. Tataura zvinhu zvakawanda, ndingati pakumusvibisa nepakumuvata apo, apo tiri kuziva hedu kuti ndiwe. Ko zvimwe zvacho? Zvimwe zvakaita sezvimwe. Chinozomufamba mudumbu umu. Chinomufamba mudumbu wecho handizivi kuti chingava chise chinhu chandaita kuti tirusise kuti ndione kuti chii, kana kuti kudya mishonga yakawanda kwaaita. Aiwe, ndikapa munhu mushonga wakawanda pano angava nechinhu chinofamba kunge mbeva here mudumbu? Handanotoenda kuchimbuzi. Angatochaya kuti zvekutamba. Angoiwanza achiti mushonga panapa ndikapa munhu mushonga kuti mazuva matatu muzukuru uchishandisa iye wosvika piti piti yese anochaya zvaasati aona. Eh. Ndopandiri kubvunza paya kuti chinhu chiri mudumbu ichi chimbori chii? Nekuti iwe ndiwe muridzi wacho chii ichochi? Ndo mwana wacho wawakamupa here pakumuwata naye kwacho kwaunoita? Ha, chinhu chiri mudumbu ichi ini handizivi kuti chii, ndinganyepa. Oh. Eh, asi kuti mune chinhu chiri mudumbu. Eh. Ane chinhu chiri mudumbu chinoda kuti chibudisiwe. Eh. Eh. Unozvizivako. Eh. Zvino chinhu ichi hazvisi zvega. Ko zvinofamba pamusha apa ndezvani zvandakubvunza iwe ukati wega ukadaira wega. Saka ndakudzokorodza kuti ndezvani zvii? Tongoti ndezvangu. Wakazviwanepi kuti tongoti? Tongoti hapana. Alright, ndezvangu. Wakazviwanepi kuti kuti alright? Kunge ndiwe uri kumanikidzwa. Wakazviwanepi zvinhu zvinofamba pamusha apa? Zvinhu zvinofema zvii? Ndoda kuziva nemazita azvo kuti zvii. Sekuru pane chakati nechakati nechakati. Badzi zvopera. Nyaya yatopera nayo varume. Eh. Ita pachirume. Pane chirimwa remwa. Ouya imwe shiri hure kure. Ndozoshanda pamba pangu. Ndozoshanda pamba pangu. Zvinoshanda basa rei? Dzofamba dzoshanda kuno kuvanhu vanenge vanditsamwisa kunoshandisa kuroya. Chirudzii? Kana yangu unomhara pamusha pake zveto yo yo potoitawo gwere. Sekuru. Iwe uri kunditaurira mira zvenhaiwe Robert kuti tikutandara naasavira. Tikutandara naasavira uyu unonakidza Ah, kudya. Ndati iwe unondiudza kuti iwewe munhu kana semunhu wepamba apa akakutsvamwisa unoshandisa shiri. Shiri inei ichishanda kuda kuita sei? Chiremwa remwa chichida kushanda kuita sei? Zvinhu zviviri izvi inini ukandibvunza sekuru munoshandisei ndinokuudza kuti ichi chinoshanda zvakati ichi chinoshanda zvakati. Iwewe zvinhu zviviri zvawataura izvi zvinoshanda basa rei? Zvinhu zviviri izvi zvoshanda kumutsa vanhu vanoenda kwavo. Zvinomutsa sei? Zvongomutsa munhu otomuka mumba otoenda kwaanoenda. Kumutsvara here, kumumara, kutaura kudii? Kutaura, dana. Kuti nezita, kuti handei. Vanhu vacho ivavo. Vanenge vari shamwari dzako here kana kuti vanenge vari vanani? Nekuti apa pambotaurwa nyaya yekutsamwisa kapa. Saka kana vambotaurwa nyaya yekutsamwiswa apa, zviri kureva kuti zvishiri zvinotumirwa vanhu kunorova vanhu. Ndizvo here pindurai? Hazvinorove vanhu zvongomutsa vanhu chete. Vanenge vakutsamwisa. Unozovamutsirei vanhu vakutsamwisa iwewe? Kana vakutsamwisa unofanira kuvaroya ka. Kana vangu. Saka kuzovamutsa kuti handei tinoroya unovamutsirei iwe watsamwiswa. Hazvina chikonzero kazvakundiudza. Uri kutsenga mukana. Zvinonyatsoita sei zvishiri zvako izvi? Basa razvo chaizvo chaizvo ndiro randinoda kunzwa rausati watsanangura. Basa razvo ndo randiri kureva kuti zvishiri izvi basa razvo ndiro kumutsa vanhu. Iwe, iwe Zvino- ndakutsamwisa. zvino- zvino- ah, Kana alright. uyo akutsamwisa, kana uyo akutsamwisa. Zvakanomutsa Wokutumira vana. kuti chinomu- Imi munobhadharwa here kuti zvinomutsa vanhu ava? Hai. Saka mune muchivamutsirei kuti vanoroya handiti? Imi mune Zvibatsirei. zvibatsirei. Ndaenda zvituma kumunhu anenge achindishupa. Iwe zvinozokubatsira chii? Unowanei? Hapana chandowana. Saka kana aenda kunoroya, handiye anoenda kunoroya here kana kuti zvinhu zvakufamba sei? Nekuti havasi vese vane mashava ekuroya. Kana andinoroyiwa iye. Ndo anonoroyiwa. Nani? Ho changamire. Vari Nani? kuti Mira, mira. Pane padairwa mira. Nani? Neni. Newe. Unovaroyera kupi vanhu ivava? Mudzimba dzavo. Vapedza kuvamutsa. Eh. Vakarara. Vona vanotomuka kugara. Muvaroya. Sei? Ngotaura navo. Unongotaura navo kuti kudii? Nokuti nongotaura navo zvekuti makanditupirei. Newe uchazviona. Otozviona. Otobva atozviona. Anoonei? Anosara achigwara. Anosara achirwara. Kana arwara kudaro so iwe unzwa sei? Hapana zvandinganzwa. Akufarazve. Ufara ka? Eh. Saka izvi zvishiri zvako zvingani? Ngori zviviri. Zviviri. Saka tiende pashishiri tasiyana nazvo inde ipapo. Inde ipapo. Pezvishiri tabvapo inde ipapo. Hai baba ndipandagumira sekuru. Ndipo pawagumira kuti iwewe unongomuka usiku nezvishiri zvako izvi. Ndizvo. Haudyi vanhu iwe. Hai vamandii. Saka unongouraya badzi vanhu haudyi. Eh? Uchivaurayirei kana usingagoni kuzodya iwe? Ndourayira vamwe vanodya. Oh, hauna chijana. Oh, uri kutaurira inini izvo? Ndine urombo. Inini ukandinyepera ndinenge ndida kuzoziva kuti manyepera wanga wachindiita aya, nekuti ndinombobvuma kutambiswa ngoma yekumusha kwako. Ini ndozokutambisa yangu yedande yemakorekore. Ndava nekuti pane patinenge tisina kunzwanana. Chokwadi sekuru. Handizvo? Pane patinenge tisina kunzwanana. Chokwadi. Ehe. Zvokuti aiwa zvinoitwa zvese aiwa tazvinzwa. Asi pane panenge pasara. Pauri kutadza kuziva kuti iwewe mubobo wako unoshandisa kuna anaani, ndiye mukadzi uyu wega here waunoshandisa mubobo uyu? Ah, ndiye mukadzi wandoshandisa. Nguwai nenguwai? Ndongomushandisa usiku. Badzi. Ko ukamuendera masikati ukati muzukuru ndokuda zvakadii? Ah, usiku ndinjihla ko masikati ndinjihla ko ngwana wangu. Asi zveusiku kuti hai ndongomushandisa asingazivi. Uku hakusi kutya kuonekwa nevanhu, asi mushonga wako ndo unokuudza kuti zvinoitwa manherwa. Eka. Zvino zvingangoitwa here masikati iwe uchiziva kuti mushonga ndo unoshanda pamwana? Zim News Bit TV. Iwewe ndinoda kunzwa nemazita ako kuti vangani ndivanaani vako. Alright. Vanhu vandakagadzira. Vangani vari muno? Vari muno. Ndingangoti muzukuru wangu uyu. Kuti aite sei iyeyo? Uyu ndairara naye, neuyu ndairara naye. Ko uyu? Hai. Uyu imba yake kungoputsikawo paiwo. Munyamawo. Munyama yani? Ndinoti munyama. Uyu mushonga wemunyama ndio wandakavapa. Sekuru ndokuuraya. Uraya. Wazviziva? Wazviziva sekuru, munobatana ndiri mukadzi wenyu ini. Sekuru mine makuchanga chaiko ndinokuita munoti rara neni ndakakutadzirai chii? Rega ndikuudze muzukuru chinoitika. Unoziva? Chii sekuru chandakakutadzira? Chandakakutadzirai chii sekuru nemadiro andokuita imi? Bvumira kubata Sekuru munhu. ndokuchengetai zvamunoziva kana imi kuwana dhora nimwe munhu wandopa kudarika vana mai vangu ava. Kurovoregwa makarovoregwa nemurume wangu mukasvikira pakudya mombe yehumai. Asi vasikana varipo apa handina kana kukomburena nazvo. Sekuru musadero imi. Ita muchiti pamadzudzo Iwe kudai. muzukuru usandidaro. Nenyaya yekuti chinoitika chekuti iwe ndiwe wakandiitira problem iyo. Yei? Unoiziva iwe. Ndakaita problem yei? Taurai. Problem yako yawakaita iwe ndeyekuti handiti waiva chaitika nechekuti vana mai vako ava ava umwe wacho haapo izvi iye izvi zvaanotosvikigwa nema. Ini ndiri kuti ndakakuitira problem yei pamuri sekuru yandakaita. Dambudziko. Randakaita pamuri pamusoro penyu nderei nekuti Dambudziko ravakanditira ndekuti ndakanga ndine umwe mukadzi ava ndine umwe vakadzi vaviri vachindiitira seri pamukadzi wandaida. Ini here kana kuti mai vangu? Ini here ini pazera ramakaroora mukadzi ndakanga ndine zera chero uyu mukuru uyu. Ndakanga ndiri kuchikoro kuprimary kana kuti iri form ndakanga ndiri form 1. Ndaiva nezera rekutonga matare enyu sekuru. Ini ndiri muzukuru. Saka chamaindizondiitira utsinye uku ndechipi? Nekuti ini handina kana kupinda munyaya dzenyu kana kumbokubvunzai sekuru kuti maroorerei nekuti ndakanga ndiri mwana. Aiwa muzukuru maidzitaura nemukadzi wangu mukuru imi. Kuti chinyi? Ndataura kuti chinyi panyaya dzenyu dzekuroora vakadzi venyu? Nekuti vanhu vaiuya kotonga matare ndivana sisi venyu ava. Nevazukuru vakuru vekumba kwamaiguru vana Mukadzi wangu wandaida kuenda kwamusapo. Ini ndedzinga mukadzi wenyu ndine zera naye. Sekuru musanyepa, musada kuvanza nyaya, tourayana pano kusana kana kumapurisa. Brian. Ndotaura chokwadi. Brian. Sekuru mungandibatsira chipiri chekuti kwai makaroora mukadzi ngoti mishonga yenyu yamakanotora inotiita vakadzi. Tinotambura asi tichitamburira imwi tinoshanda kuti tishandire imwi muonekere asi modzoka motiroya futi. Musandinyepera sekuru kuti munyaya dzenyu ndaipinda. Ndinonyeya mukadzi wenyu ndaiva nezera rekunyeya munhu. Ndine zera rekutonga nyaya inini. Itii kana muchindifira mhosva dzamai vangu kuda hadzo ndodzamondifira kuti mai vangu vaigara nemu pamusha mumwe chete asi imwi ndimi makadokura muchengetwa namai vangu vachishanda. Kana ndichinyepa muti ndinonyepa sekuru. Maichengetwa namai vangu vachishanda. Pfuma yamai vangu munoiziva kwayakainda sekuru. Kana ndichinyepa muti ndinonyepa muzukuru. Hayi kunyepa unyepa asi Eya saka ini mhosva yangu ndeyei? Ndiyo zvandiri Ko sisi vangu alright. Sisi vako Gile. Ha Gile uya handimbozivi nezvake. Gile akangozvabva akangodero kubva muupenyu Ai. hwake hwose. Chero mukabvunza vana sisi Gile akangozvabva Akadini akadero. nekuti Gile chavezvezvi waingotaura muchigara Gile muchingova akazvabva muchiti iwe akangodero Gile achiita uri semunhu mupengo anobva asi afungwa. waigara achipopota pamba achiti iwe kufa unondiita mukadzi. Hai. Uri kunzwa? Chimbomirai makadaro. Ndoda kuti amboverenga vese kuti vangani waakashereketera basi. Vanhu inoona akashereketera vanongori four chete. Ko asipo pano? Asipo pano ari kuJoni. Asi haasiri Wakamushereketera kuti aite sei? Wandakashereketera ndakamuti asadzoka pamba. Makaramba nezuro patakabvunza dare iri. Havana kuti ndiani Kuti asadzoke pamba. Eh. Ko wakaita marombe imba yese ndivanani? Vandakaita marombe ndevamwe vazukuru vangu. Imba yese? Hayi vanongori four. Ndiyo imba yacho kaiyo. Eh. Vachinja. Vese. Vakati yese. Imba yese chinoitika iyo imba yese handisi kureva handi sisi vedu vakanga vaine vakadzi 6 here. Vanga vaine murume vari pavarume pane vakadzi 6. Sisi vangu Sekuru musakakama tobvira vana vemba mamai venyu. Sekuru musakakama musasanganisa nyaya. Musasanganisa nyaya sekuru. Taurai nyaya sezvazviri. Handiti tiri pano pakubatsirwa kana mukada kuhwanda hwanda ka. Muri kuhwanda sekuru taurai nyaya sezvairi. Sezvazviri. Zuro makati kuimba yamaitari. Yese. Muri kundinzwa imba yamaitari ndo yandakabvunza ini. Nekuti ndo imba inozvarwa namai vangu inini. Makashaika. Kana dai Vakashaika Takati imba yamaitari handina kuti maitari vakafa nei. Takati imba yamaitari chii chamakaita mukati vese ndakavasunga. Makati vese makavasunga nhasi makuda kuchinja kuti vakanga vane vakadzi 4 makuda kutidzosera nhoroondo yebarika repamatsverero atisingazivi. Tiri kubvira mai vangu vemumba mamai vangu ndovatiri kubvunzira pano. Vese sekuru. Makaita kuti vadii vese iva? Vaitewo marombe. Sekuru musada kutishandisa imi. Chikonzero chavaita ndechekuti vazukuru vava ndaiti kana tikanoronda fuma yamai vanga vasingadi nayo. Sekuru maironda fuma mainoronda fuma yasisi baba vavo vakafa rini? Ani ndakanga ndatumwa Musanyepera gogo. nabhuru. Musanyepera gogo. Vakanga vachitaura here navo? Musanyepera gogo. Ndivo. Saka baba Karen Vanotuma kunoronda fuma kunani? Variwo vana vacho futi. Ivo varivo vana vacho vamakasunga. Makasunga imba yese imi. Ndozvamuri kutaura. Mune wacho anokutukai wacho wamaifambidzana naye wacho makamusunga futi. Ndozvimwe chete neni. Ini sekuru ndovachengeta. Asi vanondibata neni kuti ndiita mukadzi. Izvezvi murume wangu anondifungira kuti ndohura. Handina kana chikomba ini. Bonde racho ndiye ndisingaridi. Nekuda kwezvinhu zvava. Kuti ndidzoke pamba ndive ndiite hure. Ndozvavanenge vachidaka. Murume wangu unoti ko iwe chii? Pamwe ndiye ndisingatodi zvachose sekuru handidi kunyepa. Vachindiita mibobobo. Mibobobo yavo ngaiuye apa. Toda kuibona. Mbobobo handina. Saka mai vataneni sei? Aiwa akakuudzai mirai andichataura maitiro anoita mushonga iyoyo. Hombarume. Wati pane uyo wakangoita kuti adiwe. Handakazombanzwisisa. Unongori minyama. Uyo wakangoisa munyama badzi. Waingodeketera badzi kuti akuise munyama pamushonga yani. Handina mboga ndangodeketera chete. Hamuna kumisa yekurara naye. Hayi handina. Sei musingadi kurara naye? Hayi. Sei musingadi kurara naye? Takangofanana. Pindurai mubvunzo ndati sei musingadi kurara naye? Munyama mavanoda kuti ndiyo. Aiwa titange toda kunzwa kuti kuti sei usingararwi isu tichirarwa. Sekuru, mubvunzo wako kuti sei musingarare neuyu? Hayi uyu taipindirana pakutaura. Oh. Asi maida kuzomusiyira futi Namai vake. Hayi vanotori navo namai vake. muroyi. Vanavo namai vake. Uroyi. Uyi. Uroyi. Makabva. Vanavo. Eh iwewe ndotaurwa. Inini. Eh. Uroyi wei. Eh. Ndini makavapa here sekuru uroyi hwacho, nekuti izvi zviri kubva kumba kwenyu inini. Chitonditaurire. Yekunobviswa pano, mubvise kana muri. Ndivataure sekuru, vana ura uroyi muzukuru wenyu namai vakaonawo kuba. Ndotaura. Taurai. Musakakama, sekuru. Uroyi hwandiri kureva ndehwekuti mishonga ini yandakapa mai vavo, vakati uyu ndiye mwana wangu wandinoda pamba uyu. Mushonga welaka wakatora kumba. Amai vacho. Imi munoziva kuti mushonga uroyi? Hai, ndaungokanganisa pakuti uroyi. Sekuru, musatamba nesu. Sekuru, muri kuda kutamba nesu. Sekuru, muri kuda kutamba nesu. Tosunungurwa. Musada kutamba nesu, musada kubatanidza nyaya. Mati mai vaiveoi maiwirirana navo, mavakuva kuti uroyi. Ini futi mai vangu maivavenga, makumuta ini mukadzi. Uroyi. Mai vangu maivavenga, sindo vaivachengeta mai vangu, Vokuti sekuru. utungamirire mai vako. Inini? Iwewe hakuna. Inini? Iwewe. Iwewe. Sekuru vakungopomera pomera. Sekuru, ndinokudzipa ini. Sekuru, ndinokudzipa ini. Aiwa, sekuru, ndinodzika ini. Michael, mira kudzanangura. Michael, Hatisi kushora dare. Nditobudirwe neuroyi hwacho panapa inini. Nditobudirwe neuroyi hwacho inini. Nditobudirwe neuroyi hwacho makanipa. Mundiroverei. Sekuru, kunditi kwazi munonditambidza. Ndati Nini? munondiroverei. Chandakamutadzira chii? Ndati Chii? munondiroverei. Kana muchida zvitipinde, ngatipinde. Handigwine. Tipinde, tipinde izvezvizvi. Handigwine. Tipinde. Handigwine mwi. Sekuru, muri muroyi mukuru imwi. Kuti mai hapana pamunhu nhasi pana. Kuti mai ndaipindira. Kubva ndiri grade 3 up to now muchindishandisa. Mhosva yangu ndeyei? Awatokura, mhosva yangu ndeyei? Mhosva yacho ndeyei? Ndakatambudzika nguva yakareba naye uyu achiramba kubva ndiri mwana mudiki up to now. Achiramba, ndizviziva, ndizviziva. Unoda kurohwa, taura nyaya. Usata zvekufungidzira, taura nyaya sezvazviri, taura nyaya sezvazviri. Sekuru, kata zvekufungidzira pano, ukaedza tichingova pano. Ini ndikanakatanipa bhachi, ndiri murume panapa. Ndiri murume pano. Tiise madhimoni echihure atisina. Tipfekedza mabhachi echihure atisina panapa. Tosemwa nevarume kuita sekuti tichasiya dzimba tachembera. Tinoenda kupi kwatinoenda? Mai vangu wakadya ukapedza iwe, unozviziva. Ndiwokauraya mai vangu iwe. Kuda kunyepa. Ndiwokauraya mai vangu iwe. Iwe ndiwokauraya mai vangu iwe. Ramba, ramba tiwe, ndiwokauraya mai vangu iwe. Ramba, sekuru. Taura zviri straight. Sekuru, ndiwokauraya mai Taura vangu. zviri straight. Ndiwokauraya mai vangu iwe. Ini na Ndiwokauraya mai vangu iwe. Chivairaura pfuma yavo nesimba ravo ravaishanda, tichishanda tikashandira. Iwe ukadya mombe dzavo dzikapera kuti tsvai. Uyu mutu. Ndiwokauraya mai vangu iwe. Uyu mutu. Ngataure zvese. Kuuraya mai vangu, simba ravo rezvinhu zvataishanda mumunda tichirima. Pamusoro pazvo wandipfekedza chikwambo chako. Ndiri kuita mukadzi wechikwambo, ndine rudzi newei. Takakutadzira. Ndiwakauraya mai vangu iwewe. Ukapa Bheni muti weminda chose kuti afire kujoniwe. Zvinopera zvose nhasi pano. Kunyepa kuti kwazi Akuhumana, kunyepera kukakama. Taura zviri straight. Taura zviri straight, kwete kupomera mhosva. Wongohumana ye iwe, waindidai ndakambotukana newo zvawagara uchindirova. Waindiroverei? Ndiwe futi munhu wandochengeta fuma yangu, ndiwe unodya kudarika vana mai vangu vakandizvara. Vharai keteni kudai. Chaedzi, vharai keteni. Iwe akutishandisa pana nekuvana vangu, ndiwe uri kudopindira iwe. Ndopindira kuchitsvake. Ndiwe kwangu unodei? Vana vangu ndiwe uri kudopindira iwe. Ndiwe zvange dzichabuda pano. Ndiwe uri kuda kupindira kuvana vangu iwe. Kozi uri kuona kuti ndinogarika vana vangu vanogona chikoro vanoita sei asi uri kuvabata. Pfungwa. Nyarara. Kana utone uroyi utobata kwese. Timboti o navo timboenda mberi. Tozoenda kuround 2 ye5. Tozoenda kana kuda kuhwanguva yekurwa iripo. Asi kunoedza pano. Asi pano. Unochiti hakuna varume, ini nditori murume. Tozonombonorwira panze. Kuurayira mai vangu pfuma yavo. Anoti kwa haana munhu akauraya wedzinza, haana kuuraya vanhu iyeyo. Nevanhu hopi vakapedza mumusha. Sekutsanangura kwandaa ndichikuitira ya haasati apedza mubvunzo yako. Ndati kune vasipo pano tagumira pane akapiwa mushonga wekunzi aende kunze abva arovera ikoko tikaenda pane imba yekunzi yakaparara yese vakaitwa marombe vese handizvo kuvata nevanhu vese mukati memusha izvo anozviita tasvika panguva yekuti akatsamwa chii chinoitika mumusha kana mumhuri Kana pakatsamwa munhu anoita ugwere. Obva aita sei? Pedzisa. Anofa. Sematsamwiro amakaita. Chii? Ndinongodeketera nemishonga ndichitaurira mushonga wangu ndichipisa parasha. Kuti afe. Saka ndaakuda kuti iwewe pandiri kukunongedzera kuti iwe wakauraya vanhu nekuti raazuva rechitatu ndichikunongedzera izvozvo. Ndaakuchida kuti unditaure nemazita kuti ndiani wawakauraya iwewe. Wandakauraya ndi ndiJohn. Nani? NaPeter. Enderera mberi. NaEdward wekuChivhu. Ah, tisitaura zvekuChivhu. Aiwa musiye. Nani? Siye areurureka. Na naChipo. Kwatogara uko kumapuloti kumapurazi kwedu. Ndiri kutaura hama dzako. Hapa hama dzangu hapana wandakauraya. Hama dzako iwewe waitsamwa wapedza kutsamwa uchireverera zvemishonga yako iyoyo uchikuwadza hama dzako. Nanhasi kake chitatu ndichikutaura nyaya iyoyo. Havatyise vana ava. Vana vako vanongofanana nevana vako havatyisi. Ende chafumuka chinenge chafumuka hakuna Kana mukaramba sekuru muri kuda kuramba muchipedza vanhu. Mukaramba sekuru mukuda kuramba muchindirira nenhau iyi tirauya pano kuzobatsirwa. Ende ngaive bus stop ngazvibve zvagumira pano. Tichibva pano toda kunoona machenji kudzimba kwedu. Ndizvozvo. Ehe nekuti hatina hatina hatirasi mberi kwene kufigwa. Imwi muri mai vangu imwi. Ndikasenga bhegi ndichibva Bulawayo ndonanga pamba penyu imwi. Zvamunoziva imwi. Tauraiwa makauraya wedzinza. Hawo dzinza ndakangouraya munin'ina wangu. Upi? Mira. Unopindira pakuti. Mira. Handi sekuru variko ndo vari kutiudza. Haidi kukuudza, handi tava kuti ubatsirwe. Zvino kana mukatanga kundivhiringidza, murivhiringidza pfungwa dzangu zvenyu. Kana mukavhiringidza pfungwa dzangu zvinogadzirisa. Kana ndakanga ndakada kuramba kuti handidi. Indiri kutaura zvakanaka pamuri kuti tauya pano ndichipupura zvandopupura Eh, asi tisasirira. Ngazvifambe negwara. ngazvifambe negwara asi tichidi Tichienda. tisingabwi handiti Kugwa ishungu sekuru taita. Eh, kugwa ishungu handiti mona kugwa ndoziva kuti ishungu asi chinoitika chekuti mukutaura kwangu ndinohodarikira kana kuti ndimohondikanganisa nekuti imwe muchidi muchida kuti tibve tose. Taurai. Tanyarara. Munin'ina wangu chete ndiwo ndakauraya. Wakamuuraya nei? Munin'ina wangu munin'ina wangu akangofa akangogwara musoro andobva afa akanga anditsamwisa. Alright. Pane pandakuda kukubvunza paamai uyu. Apa mai uya. Ah, mirai, muri kubvunzira. Pane pandakuda kukubvunza kuti iwewe handiti mai uyu wanga wakavavenga. Mai vevava. Hai Mamusingawirirani zvachose. Mira, mira, mira. Kuta Handiti wanga wakavavenga. Mai vava ndasina kuvavenga. Zvawabva kutaura manje manje. Zvandabva kutaura manje manje ati mati mukomana manje manje wabva kutaura iwe nemuromo Kuti wako. ndikavenga munhu. Iwe ndikavenga munhu anofa kana anorwara. Uyezve iwe amai vako wakanga uchi mai vangu vakadzi vangu vakazondidzinga pamusha ndopatangira ruzha rwese uku. Eh, ndopatangira. Saka iwe amai veuyu hauna kuvagadzira sei iwe vanga vakakuvenga. Ah, mai veuyu handina kuvagadzira. Handina. Sei? Mai veuyu Veuyu ndiwo wataura kuti hauna nekuti taiwirirana nenyaya yehuroyi. Wawakavapa iwe. Wakapa matools of trade. Ukati mwana uyu wakamutungamidza pauroyi kuti anga achinda mberi mai kumashure iwe baba kumashure kwekupedzisira sezvo uri iwe baba wacho wakuru. Mai veuyu handina kugara ndakavavuraya ndini. Mai veuyu vaigwara nechigwere chenyika. Nguva yacho kwakusina mapiritsi. Handina kugara Wawaita sei? Handina kugara ndakambovabata Ko kurevererawo mishonga yako yauna Hayi, pavari handina kugara ndakamboreverera. Wakanyarara ukabva Hayi, wati, "Aiwa, zvakanaka, hayi, zvakanaka." Izvo vakangofawo naMwari. Wakatowanzira tsitsi ukazenge Hayi, semurwere. wakatowanzira tsitsi semurwere. Mafiro avakaita sekuru. Mafiro avakaita Eh. haasi emunhu anorwara nechirwere chamuri kutaura ichocho. Mafiro avakaita sekuru haasi echirwere. Kozi ini kana ndichizvimwira mapiritsi angu eBP, ndichimwa mapiritsi angu eshuga, ndichimwa mapiritsi angu eHIV. Pane mafiro acho akatosiyana. Vanhu Ehe. vakauraya zvavo. Ehe. Vari kuramba nyaya yavanoziva. Vangaidedere kana vakaita sei. Asi kuita mishonga iyoyo vaidini? Vanayo. Nanhasi kake Vanayo. kuti maoko ake Wakauraya akazara. vanhu kunzi wedzinza rako, hakuna kunzi munhu wani wedzinza. Makauraya ndiwopedza hama. Ndonyaya yekutaurwa pano nasekuru. Musada kuvanda nyaya yasekuru. Ini mai vangu ndodozviziva kuti waivavenga uyu. Asi wakakurira mufuma yavo achichengetwa navo vachishanda. Akaipedza futi ndiye fuma iyoyo. Muroyi kana kuti munhu anobata mishonga yakashata haana basa kuti wamuitira zvese zvaunoda wamupa tose tauinatwo anoda kuziva kuti wasara nei wanga wazviwanepi vanhu vakadai havana mugoni muri kubanzwa mangwana chero ukati nhai munditore kana neupfu wekupedzisira mumba uchisvika neupfu yowada kutoziva kuti iwe wazowana upfu indanga kupiringisha kuti ushaye upfu saka pamwe pacho watouya neushoma saka wasara nevakawanda ari kututsira urewani Wake uku upenyu huri kuwedzera kudini kuparara. muri kubanzwa hapana kwamunofa makaenda kana ivo ava sekuru ava vachiri kuramba vachitekaidza basa ravo muri kubanzwa Vari kuritekaidza nazvo. ndipo saka ndakavataurira kuti endai munotora hari Vari kuritekaidza basa ravo vachiri kurida. vanotora hari dzavo ndoona kuti shiri dzavo dzavainditaurira apa tatosvika panguva yekuti tibvunze kuti idzo shiri dziripi nhai hombarume Shiri ndini ndakauraya hwani. Yamhara pachiruku ndivete ruremwa remwa. Imwe pandakaenda apa ndakaona yakafa. Wakatadza nei kuya nechitunha cheshiri yacho yakafa? Ipapo ndo pandakapotsa nekuti ndakaona kuti sekuti ndingaita sekuti ndauraya zvindini. Aiwazvo asi taionaka kuti aiwa ichi auraya Ndiyo chero chaiyo uyu wauraya yaishandiswa, zvazvisina basa. Uye ndiye nyuka. Ehe, ndiye yenyu hatyisi. Uyezvo shiri dzako nda kuti utsanangurire vazukuru vako kuti waidzishandisei. Wataura imwe chete wasara yechitatu. Shiri dzaiva mbiri. Ndichiri kuziva Ndakataura mbiri. Ndai ndakati Nechiremwa-remwa. ndakati chiremwa remwa. Neshiri mbiri. Haine hure kure. Ehezvo. Eh. Mbiri. Eh. Chiremwa remwa choga nehure kure hwani. Kuita shiri ngani? Mbiri. Mbiri. Eh. Saka imwe wakauraya wega, imwe wakasvika yakafa. Eh. Ndozvautaura. Muchitobva kuno. Ndichibva kuno. Uchibva kuno. Eh. Hamusiri makatiuraya here kuti sanofa kwatada kuenda uko. Zvino iwe nezuro manheru ndanzwa mbiri yekuti wanga uda kutiza, wanga uda kuendepi? Hayi ndasingadi kutiza. Wanga uda kudii? Ndakaendoda kubuda pazhe. Kunodii? Pano pamba pano pane mutemo wanhu kana varara varara. Wanga uda kubuda panze apo uri muroyi, wanga uda kubuda panze unei? Toilet irumba. Ndakaenda kutoilet. Toilet irumba. Eh, ndo mandaida kuenda. Iri panze iyi. Hayi ndakaendoda kubuda panze. Zvino ukatoda kubuda panze panapa pane chimbuzi chiri panze pemba. Hakuna panze kwemba. Eh. Ndai kamwe ndoda kubuda panze. Akati moda kuendepi ndikati handoda kubuda panze. Ava ndobva vakati vharai door. Vaifunga kuti ndoda kutiza. Ikana kuti mama tinoda kubuda panze. Eh. Eh. Saka iwe zvokwadi chokwadi naMwari mishonga yako ndo inonhuwa kudai so iyi. Nderiri riri kunhuhwa denda rakusika rakaiswa mvura. Otisa ropa redu rekumwedzi tichigara tichingobhilidha tisingaperi. Kunhuwa kudai so kuti kotu imba Nemakore yese. nemakore. Mama kaita mvura. Rari nemvura handizi kuti raisa. Oh, chimbo sekuru chimbo imwe mavave. Timboenda vamboitawo matara avo. Eh. Iwa ndibatsira. Eh, vamboita matara avo. Zvaishanda chizvi vachauki. Vazukuru venyu nedzinza rekwenyu. Ichi ndo chaigara mishonga yangu ichi. Zvachaigara mishonga yangu ndio mishonga yandaishandisa iyi yandachireva kuti Yekuti munhu aite rombe neye yekuti munhu aite ndaiti iyi ndiye yandaiti munhu auye. Aite sei? Yandaiti munhu handitate munyama. Mati yemunyama. Maigara yandaiti imwe ndakapa sisi kuti vadyise murume, ndo waigara ava sisi. Mirai, mumwe wacho, mimwe? Yangori mitatu. Yangori mitatu. Ko zai? Yekuti munhu upinde mudzimba dzevana uchiwata. Maipinda sei? Oye, kuendesa uku. Mira, mira, mira timbo. Wekuendesa uku ndeuyu, ndourimo. Ungani waienda, sekuru? Usumudze nhasi muri kuita kunge muri Aiwa, kuitwa. aiwa, nyasai kutiudza, sekuru, kozi matambudziko awo takasangana nawo akaonekwa nasekuru tisati tamaona. Hande. Ndo matambudziko acho, saka Hande. kuti ineone Mirai, tione mirai. kufamba zvakawandisa nyaya dziri pano. Hande, hande, uyo wamakabata wanga wari wechi? Uyu ndo waendesa munhu, waendesa uyu musikana kumwedzi. Chete here? Koini? Wokurara newe. Wekumwedzi ndaisingaendi. Haa, wasingaendiwe. Ndaenda ini kusingaperi. Kusva mbondiudza. Ndekubuzai kuti chii, ende ndaivaudza zvose zvavo, ndaivaudza zvose apa. Chero chandada kuita, chandada kubata, bhizinesi randoda kutanga, ndobva kuudza. Kumwedzi ndoudza sekuru. Unonzi chii mushonga uyu? Upi? Iwo wamaitiendesa kumwedzi. Ukuzodawo? Unoudawo? Hatiudi, zvatiiti zvimishonga izvi. Toda wemushonga. Ndakati mubva maropa. Mubva maropa. Hande, ndikuona mine tumwe tutsotso. Mubva maropa nemusiriri. Musiriri waita chii? Musiriri ndakanga ndakasanganisa pamwe chete. Saka sekuru, mati kana marara nesu, tsvina yedu yaive yachipinda muchitendeu? Mira, yapedzi. Mira, yapedzi. Pengwa pane kwana ada kutomhanya ka, ndatomisa iko, ndakati ndakwaiko kumangwana because ndatoona kuti panapa pane ndiri kudiwa kwenguva refu che, saka ndatopanga. Chera, shedzera mvura ikuno, handei pamidzi. Ne uyu ndio wandaishandisa ne nechirema rema. Uyu. Kuti chiite sei? Kana ndoda kuti chinde kuno kana chauda kuenda kune munhu wandange ndanetsana naye, ndongokanda kudai, chobhuruka choenda. Choenda kumunhu. Ndaona mune mvura. Hai, mvura yaifamba, handizi kuti yakaiswa nani. Iyi mvura yakaiswa nezuro nemushonga. Oh, okay. Asi iro zai pacharo raita basa rei? Zai basa raro iri ndiro randaingoriridza seuyu sepemba. Kuti zviitei? Kana ndatumira zvishiri zvangu zvaenda. Muraramisara muchiridza kuti chii? Kuti zvidzoke. Mukasaridza hazvidzoki? Zvazvisingadzoki. Motsvaga zvinhu. Vatoridza saka zvaidzoka. Saka harisiro rega kazvaraishanda? Hamuna kubvira mari detemba iri nemishonga muchiisa mhiko dzenyu ipapa? Semunhu wose mukati momo. Hai, iro pacharo kazhinji zvendarishandisa pamunhu ane ndichida kumuisa chiposo, ndo randaishandisa izvi. Maita sei? Ndairishandisa nemubaya shumba. Mainoriti chii? Musabaya shumba akagarapo, mairiti chii kuti rinobaya? Ndaingoreverera, ndairibobora rimwe, ndopisa, ndonosvika ndocherera chikomba pamunhu wandiye ndichiteya, ndobayira mubaya shumba uri pasi, uri wakati tasa, ndobva ndafushira. Handiti sekuru acho ndambobvunza, pamairerera uyo muzukuru wenyu mudiki uyu, mashoko amaitaura maiti chii? Uyo muzukuru wenyu anyanya akatunza dare nei, maiti chii? Pamuzukuru uyu? Ehe, mashoko amakabuda mukanwa menyu, mumuromo menyu, muchirerera kune muzukuru uyu, makati chii? Ndakangoti, "Muzukuru, ini ndinokuda kuita mukadzi." Ndo mashoko andaireverera ndichikanda mushonga parasha Ko remoto. pamakasvika naye, mukatora musika nemugoti, mukaenda pachikuva muchinoreverera, mainoreverera kuchirunhu chechirume chenyu kuti uyu ndiye mukadzi wako, kana kuti chii? Hai, pachikuva nhamboenda. Nekuti anoti kwai pamakasvika Asi neni maireverera. mukareverera pachikuva muchiomberera, akasvika nemi pasina vanhu pamba, pari zii, Mira muzukuru. muri Mira, mira tivabatsire, mira tiva ndangariro dzavo vakura. Vanogona kutamba vachasi Havana kura, mira kuvava vozodii? mira mira muzukuru mira tikubatsire uende wakasununguka uine information yako yakaita se yakakwana handiti sekuru ndati kune muzukuru uyu maimurerera kuti ndoda kuti uite mukadzi wangu handiti ehe ndobva zvangopera zvakadaro chete Eh, ndo mashoko andairevera nawo yawo chete ndobva zvangopera zvakadero saka mangotaura mashoko ayo ndo zvinobva zvaita kuti aende kunguva yake hai kunguva ndakazotora mushonga ndozvatiri kuti taurai Alright. tataura zvamakaita pa Alright. uyu uyu Kunguva pakaoenda kunguva Eh. ndakanokora ivhu Eh. nerimwe randanga ndabva naro kwamutare Eh. Ndetsoka dzake. Dzetsoka dzake Eh. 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 Ndobva ma ndobva ndangomixa Mm. Eh, ndobva ndangomutaimira achigeza ndobva achiinda kogeza ndobva ndakanda mushonga wandikuti ageze mvura yake yekugeza Eh. handiti ka ko chipfeko nhasi zari kupedzisira asaramba richitendera Eh, ndizvozvo. pachipfeko zvakafamba sei pachipfeko ivo handina kugara ndakachitora asi pachipfeko ndakazonzwa iye utsanangura Mm. asi matsanangura akati paiva nechipfeko changu chemukati Mm. asi chipfeko ichi chakanga chakaturikwa pachimulemoni Mm. asi ndakazoona chipfeko ichi kwai chaboogwa boogwa handisiri ndaitaura Mm. ndaiudzwa nemudzimai Mm. handisiri ndaizvitaura ini. asi saka kuda kuti zvechipfeko hamuzvizivi Ah, zvechipfeko. Alright, iyo tinozoidzosera kuna shumba ngatidzokerai pane muzukuru wenyu uyo azombosunga azvisi murume Mm. makamudeketera kuti chii chakazoita kuti iye naamai vake neuroyi hwavo hutange kushanda matimu imwe chete mai vavo vakauya vachitsvaga mushonga Mm. kwandiri Mm. Aiwa, kunzwa ka wei handisati ndauza Eh, imwe nomanyire ndozvatataura musamanyirira zvinhu isi tinobudaka mozotichedza mozotichedza kuti tapedza mukubvunzana Eh. handei sekuru amai vake mai vavo vakauya vachiti bhudhi Eh. ndinoda mushonga wekuti ndigoprofita ini kati "Ah, ine handina mushonga wekuprofita mushonga wandinokupa inini wandiyoshandisa ndeyekusiku Mm. akati unoshandisa sei ndobva ndavapa gwande ndobva vaenda naro ndikati unonogeza manheru wakatarisa kumabvazuva nekumavirira kana wapedza wondeya nemusha woposhera kumabvazuva zvekare wakapfeka Wakapfeka yakashama. vakapfeka Mm, okay eh saka kumwana wako mvura iya inenge yasara ndiyo yomwaya uyu manje Eh, Eh. mumba yaya anorara ndobva vaita saizvozvo vakazoprofita ini aiwa mai vake ne vanoprofita iwe amai vako vanoprofita here ngatitarisane hai pana Eh. vanoprofita wazvinzwa kwakuri kubva chiprofita chako saka Ah, asi anonyepa mira sekuru pakuprofita kwavanoita ku vanotobatsira here kana kuti iva mai vanotoprofita ava handimuona zvinoitika pavari Eh. chiprofita chavo Eh. hachisi chiprofita chiya chiya chekuti Chakabva kuna Mwari. Ehe. Eh. izvezvi kana mukavadira mvura vanosvikibwa kudai mm. Eh. asi vohudiridza chi ndimi Eh. Kuvanda chi chivanhu ichi Eh. handimuusisa Eh. Eh. chivanhu ichi ndechani ichi chivanhu ichi ndicho changu hachisi chedzinza ndechenyu Eh. chinenge chiita basa rei papa chivanhu pa moa chivanhu chandoreva Eh. handi tiri kutaura kuti handi tati chiprofita Eh. chavanoprofita ivo Eh. vanoti kiriri Eh. handiti Eh. asi ukiriri hwavo Eh. hahusi ihwo hwamwari Eh, Handi- ndehwenyu imimi Eh, eh. asi vanotoprofita kuti nhonga tsono kutoti munomu senge vakanditarisa so kuti "Oh, unoira mukanya kumusha kwenyu kuhwedza vanondiona vanotaura kupa kuzobatsira because handi vakaprofita dambudziko rangu Eh. vanozobatsira here kana variona kana varivona Eh. Eh, vanobatsira o Eh. munhu achitosununguka Eh, ndivabvunze ivava ndivo vanogara navo zvimai vavo amai ako vanobatsira vanhu muchitosununguka vachitosununguka here ini handizvizivi izvozvo Anozviziva. asi For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.